Mastreets social media manoswera njoona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa musindo wakatangwa naEndi Muridzo ndofunga kavidhio kacho makakaona kemusindo wakatangwa naEndi Muridzo anditi JP azopindura Jah Prayzer apindura through his management anova iye Kinmusha anditi yandiroda kuti ndikuratidzei imi mozvionera moverenga post ranyorwa naKin anova iye manager waJP anditi also naiyewo Endi Muridzo haana kuzonyarara nemashoko ataura. Pane kavidhio kandoda kubva ndakuratidzai monzwawo mashoko ataurwa naEndi Muridzo. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo wekuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri avazukuru vase kuri Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu anditi so mashoko taurwa naKin anova manager waJP. Tiri kuti JP pozi Kin haangangonyore zvinhu zvake zvekupenga rega nditi manager boss ndo vanenge vatotaura kuti nyora wakadai uchatozi chinoita obva wanyora. So vanyora mashoko ari panapa kwai mukomana I was not officially part of group riya military touch anditi according to Kinmusha anzi contract mapepa contract akatoenda zveshuwa kuna Endi but chirungu chine chakamunetsa chezvanga zvakanyorwa ipapo so haana kuzosaina anditi haana kuzosaina so he was not part of military touch according to Kinmusha ameno Kin according to the management. Asi Endi aneka video kandoda kuti muzonere mashoko azvitaurira imonyora comment section kuti munofunge nezvehondo iyi from angle side the only zim angle for now chiti much love chanongoziya mulife Mwari ndiwe munhu wese ponda chakanaka wazviitira ponda chakashata wazviitira results anozongobuda kokupesera. Zita rangu ndonzi Endi Muridzo. Hallelujah.